Magribhi. Boy. Yes, I came with us. Posema levels. I was safe. Network ni mda. It was Ceezy Fyah. Ceezy Fyah. Yes, sir. Ceezy Fyah ndani zwe. No imba isi. Okay. Anemba Dance music. Zimdancehall. Okay. Ni reggae. Ni conscious. Alright. Yes, sir. Sama atanga wimba lini mda. Sikuzi yoti nazotanga ndikubuzi. Atungoti 2020. Uzwana 2018 ka. Takanori kuda one song. Badada siya 2019 narekoda 2 song anobuda parasiya saka takazonyazotanga 2020 nazorekoda music kwa unyasorekoda matanga 2020 baba but kuimba 2018 kuimba zvakatanga 2015 tiri kufaji tatine mangoma tainyora but tasingakwanisi kurekoda. Alright. Saka ndianaka kuinspire mdara kuti mukwanise kunge muchiita zvemusic mamachuza futi dance kuri kumusic kwacho. Ukana dance imusic yatakakura tichiteerera panguva iyoyo kuma 2014 2015 ka tungoti dance ndoyaipisa ona plus tungoti yakaninspire secolors ndaifarira secolors mareza aitwa maclash avo nasoja lavo 900 team chi mabandito ziya saka ndozvakazongoitwa ndichuze chi direction iyoyo chi ndichienda kumusic. So watori team mabandito zvamema team mabandito ziya kwasaura uku kwasaura team wakanobvura endeko aiwa hatina kuenda. So wakurira upi? Ndakurira kwaSeki. Okay. kwaSeki ndo wanakurira. Saka zvamema manje futi ndiko kwauchitori ine zvinhu kwaSeki futi. Sa unorekodera mumastudios api? Unoshanda futi nemaproducers api? Unoshanda naMalonti, Steezy, Alanisheni, Black Shadow, kuti Bosdewa, producer wangu watanga ndikoda 2020, pick up yourself inoidede. Asena Namibia waziya. Alright. Then mfano wangu Chacha, Sparta waziya, nondirekoda inozi Ultimate Music. Kuita Bosdewa Thornview Records, Ultimate Music, Malonti, Black Shadow and Alanisheni, like no studio anushana. Alright, aiwa. Saka from 2020 up to now makarekoda masongs mangani? Izvezvi tingangoti masongs arekodwa akusvikawo ma30 saka but at least that 50. Alright. Saka mageto idzi ari kumatambira sei masongs enyu? Unongozivawo zvemugeto ari kurire? mangoma zviwirira chaizvo asati akunyatsorira but apo neapo uchi zviri kuita. Zvikuita. Saka before tisatenda kumberi tabvunza zvakawanda chimbotiregedzerayo freestyle reany song timbonzwa kuti munoimba zvakaita sei. Freestyle? Any freestyle. Inonzi ndaita pepa ridhimu ndaita pindikiti ndauya zvine pawa ndaita mashiripiti machuwa music ngoma dzine maturity ndini chete mufana wani ane ability kune vaya vaititarisira pasi pasi vachiti vanotikunda vachiwanza masasi manje ndiri mapisa rema ndopisa ndinorema ndoda muzvionere zuva ranhasi ndoda kuvaratidza kuti ndiri originari handisi photocopy ndinenge jewelry ngoma ndinobata zvisina boundary plus nini ndi wekutanga unge January vakandibvunza zita ndikati divine ipapo ndanga ndava takasenge waini zvikanzi mufana una kumira faini tinokupa mari yakareba kunge mupaini vakandibvunza zita ndikati divine ipapo ndanga ndava takasenge waini zvikanzi mufana una kumira faini tinokupa mari yakareba kunge mupaini. Yo man, respect. Saka in few years to come mukona masvika papi nemangoma aya? Since muindustry macho munoziva mune competition yakati oka. Industry urema ngoma but totarisira kuti zvinoita ona. Reka tingopushawo pazvine zvaitire papo. Patience yedu tinati. Tikamirira izia. Makaramba muchipusha zvinoita. Yes, zvinobuda. Alright, saka zvamai manje pa social media munowanika here? Social media tiripo. Social media base tiripo. Munotukana pa social media? Facebook yakanzi Ceezy Fyah ZW, then Instagram yakanzi ceezyfyah.xg like xingunzi. Okay. Then YouTube channel yakanzi Divine Entertainer, right. Alright. Saka mafans anokubata ipapo anditi kana naida music. Kana pa WhatsApp number inoti 0782 84 37 26. Okay. Saka pa 2022 takatarisira zvipa. 2022
tine maprojects atiri kushanda ona ini timu rangu randikumboshandana naro mazuva ano ziya Darlington Mariri waziya iyo tadadza aiwa anyway day tine masini atiri kumboshanda na setups waziya setup wachigumbu tine mamwe maprojects atiri kushanda futi saka hatarisire zvakawanda zokuti pachabuda mahits anditi more is coming tikuda mahits mudara mahits anouya baba because handazoona kuti munenge munogona aiwa mangoma hakudaini kudaisoizi aiwa mangoma munorowa mudara saka ndi hapana kana arumbokubatsira here kuti maworks nyawe aende kumberi kana mabloga vanhu vanopushira music chichi izvezvi vanhu vanopusha music variko but vanoda mari aziya vanhu vanopusha music variko but challenge kuitika ndemari ona mukoma finance izvezvi hangu handina ari kundipushira but in terms of music recording nichi ndine vanhu vanombondibatsirawo this man vanoti setups waziya haasi mbinga aziya muteso wangu wandakakurona ndigara same area but aingonakirwa nechi nemangoma saka anongonditi mufana wangu pakati aridhimu hande ichi tinotese akanongonobhadharawo mari yechi yerekodhi aziya muteso wangu anonzidhadza wanambotaura because mageto idzi mazhinji ndo challenge anofetsa kunyaya dzemari okupa kurekodha anonge achigona but kuti arekodhe mari dzenchidetsera mastudio mari zacho because mastudio kune kusina free recording hakuna free recording ine ndo mutemo wakatanga kunyorwa no free recording saka pakaipa at least une munhu anokubatsirawo zveapo neapo waiziya zvongoti kana pane chine chaitika anokwanisa kungoti mufana wangu handi chinoda iso tongorekodha wanorotuma sei aiwa po munogona kungotiregistera futi rimwe freestyle tisati avharisa interview freestyle freestyle rinonzi abvunza birthday wa kwedu kueni kwatomuka tichitenderera kuita kunge feni satiswere pateni kubva makuseni tongo pinda mulevhu tobva tapinda pajeni ndorowa ndemusombo unge mukoma vakina ndopotsera matombo pamwe chete nezvidhina diriseni mahwani wondinopinda resi ndega ndoti handisirini number 1 makuseni tomuka tiso rakachuka ndikatumwa handiende handisidhabuka usiku wanhasi tararata takapepuka remember tipazi kuti takazorarira guka ndakabatwa ndona zvinhu zviri upside town ndiri kumbare ndini ona sendiri mutauni zvatineta pageto kamuraramiro katinoita pageto maextreme oyo iri mahwani iri rakarekodwa nani we iri rakarekodwa anonzi Boss wa Thornview Records paridhimu rainzi DZS Boss Redeem rakaipa Boss wa ndiyakarekodha song rakaipa okay maita po ko mavideo mukuita here mamusic videos mavideos techitoda kurova aiziya izvezvi handingati ndine video official video chechevautomborina kana wani harisati rapo ndingori ne ndikangopindawo zvimamedi mamedi but official video asati rapo pane song inonzi mahasos yatida kurova official video because maofficial video alautarisaka maofficial videos ane maviews kudarika maaudio mfana tokarova song obva ati official video nokunza usikana mukoma wangu Clinton vakomana vachona vanoita zvemavideos izvezvi ukamuinboxa anokuzoti isa 150 isa $100 ndoinenge iri mari shoma so ukaona kuti mari idzodzodzo hatichida kuti iraise plus tisingakutarisire futi music ka but tine plan yekuti pamberi apa pane official video resong inonzi mahasos aiwa po itai zviite mukuru irororo ndo rinogona kutanga kunobuda ndokuti munyazokumudze kuzikanwa fast maaudios anoti ane kachallenge muchana because vanhu vanosaiza maaudio ndakazviona hangu izvozvo zviriko ukanotarisa vakomana vanoita maviews ka video like official video vari nemaviews than audio saka aiwa pagadzirisei tinosota rati airipo mukuru maita bo aiwa akawanda sharp